Zvasi murume wangu anga asichandipindire mumba. Eh. Ndanda ne 6 months. 6 months. Zvino naisisi pamukazo pamukanyingwa ipapaya. Pamukazimba apa sisi vani 4 months. Nhomba yakaperera kumba haina. Saka still murume unongomuda. Ndizvozvo. Zvazviri nani kutaura zvinyaya igadzisi. Mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Right, pire tinzwe taurisai. Pamusoro edare. Taurisai sisi wangu, awada kunzwika. Nyaya yangu yaita kuti ndiuye kudare kunoku. Murume wangu akandiramba. Saka andiramba ndaida kuti andipewo chikamu chezvatikashanda tese. Ndiwanewo kutora mwana wangu ndichengete. Mabva kubaba. Ndabva kushamba. Makarambanirana kumba? Eh. Hamurambanirane kumba, munorambanirana muno. Zvonyorwa uko kuti marambana maseparate kana makada kuzoroorwa nemumwe moroorwa nemumwe. Saka munototangisa kurambana panyowani muno. Ndidzorerei shereni. Haana kundipa shereni handina kuriona. Hamuna kuonere? Mangu chiende kumba Eh, iye akanditi zvona nziyondo wakandiramba. Oh. Ndozvaunzi. Saka musati marambana. Havasati. Muromo chete. Taure mukadzi wakamuramba. Pamusoro ida. Pamusoro ida kukuti. Eh, nhau iripo ndeyekuti nhau iripo ndeyekuti mudzimai wangu eh, ndakamubata nemameseji anga aine chikomba chaaifambidzana nacho. Ndabata mameseji ndakamubvunza akataura kuti ashuwa ndizvo munhu ndaifambidzana naye. Ati ndaifambidzana naye ndichibva ndatorawo mukana wekuenda ndichinoudzwa sisi vacho nevakuru vanonga vakatikomberedza mukomana vatinogara. Ndichibva ndati kuti ndichikwanisa kugara nemunhu uyu pandikumbira ngiriwo mwedzi umwe chete ndimbonatsofunga nezvaitika izvi. Ndakaramba ndichiona mameseji ndichiverenga mameseji ndogona kutadza kuzowirirana kana kuzorovana. Eh, shuwa takagara vakatora munhu wavo ini bva ndamugara kumba mwedzi usati wapera pakati bva ndatanga mbuya yangu pamameseji ndikati shaa nhau iripo waiona nezvakaitika saka ukuti toita sei tofanira kuwirirana ini ndofanira kuutora asi ndine mutemo wandofanira kuupa sekunitadzira kwakaita uyu mbuya yangu akati a ah, zvemutemo izvi handikwanisi kuti ndisana nemutemo mumwe nemumwe ngaite sei ngaite yake Amaramba nasipachena nai ndizvo zvakasisi Eh. Hazvisiri izvo. Eh. Murume wangu zvaari kuti hazvisizvo zvaari kutaura. Iye ndiye akandiramba. Ndinatibhodzora. Wanga wakateerera here? Ati pane message yaakabata mufoni mako iwe. Ndizvo? Eh. Yaiva yei? Yaiva yei? Yaiva yechikomba. Yaiva yechikomba. Saka iwe kwauri kuti zvaari kutaura zvisizvo ndopapi? Pakutaura kuti akanditi ndimboenda kumba kwedu kwemwedzi umwe chete. Akanditi aruda 3 months dzekumbofunga kuti onditora here kana kuti achimborefresha pfungwa dzake. Saka iwe wane nguva yakareba zvakadii uri kumba kwenyu? Ndane 4 months. Wane 4 months. Iye akakupa 3 months. Eh. Zvichirevera kuti mwedzi wechi4 wakutarisira kuti murume wako anofanira kudzoka kwauri. Eh. Uchikumuda? Eh. Kuchikomba. Chikomba ndichide ndinoda murume wangu. Kana wanga usingachide message izvo. Wangu kutadza. Koma condition akataura. Mambo mudzimai wangu ndinomuda. Saka ndakatombomufonera mashure apo ndikwanisa kutaura naye. Akati handisi kukwanisa kuti tinge tichitaura tese. Uyezve paataura apa kuti ndakamupa 3 months. Yes, takagara ndiri dombo nana tete vacho. Vakati ah 3 months dzareba. Dzanyanya unobva waita nguva warasirira munhu. Takupa mwedzi. Unova mwedzi waDecember. Eh, ana tete vacho vari here? Tete Aiwa vacho. wakundika kuwe. Vakundika. Ava ndanani vagara pana amai vamunhu baba vomunhu. Ah, ndi baba. Pana amai nemusikana inini ndiri sisi vake. Ndisiyana wo. Sei uri kuramba maconditions? Maconditions paari kutaura kuti akandipa maconditions ari kunyepa anondipa maconditions. Akandiudza Ati haana kuti ndakakupa. Ati kana ndichida kuti udzokerane neni pachange pane maconditions. Ah, Iwo ndakutaura mira ka. Because atikateerera iye achitaura. Iwo ukabva wati aiwa hazvisiri izvo. Ndopandiri kukubvunza kuti iwewe sei uri kuramba chi maconditions iwe uchiziva kuti ndiwe wakatadza. Pamusoro. Murume wangu haana kumbondiudza kuti adoni pamaconditions. Murume wangu akanditi iwo wakandiramba, saka dai uri mumwe watsvaga basa, enda akutofunga zvekutorora mumwe mukadzi. Iwe ungada maconditions? Chimupa maconditions. Ya, Uzi wati inini uri kuda mukadzi wako. chandapa Wana mumwe mukadzi here? Ya, mukadzi ndinaye. Unaye? Eh. Wagara unaye? Ah, uyu mukadzi ndakazomutora uyo achinge aenda. Ini mambo ndiri Pa three munhu months baba wangu watotora. Watotora mukadzi. Ati? Pa 3 months wanga watotora. Pa 3 months. Ah, ini ndasina kuisa 3 months. Ati pa 3 months auramba nemukadzi wako, wanga watotora mumwe mukadzi. Hongu, ine ndatotora mumwe mukadzi. Saka iwe wanga wane girlfriend, iwe ane girlfriend. Pamusoro. Ambomira. Mbomira musikana. Ah, ini girlfriend asandana. Saka wanga waona ipapo wangopinda mumba. Ah, ndakatongotiwo kumwedzi ichidana nemusikana wangu kwanda. Wangopinda mumba. Mambo. Waitora mumwe mukadzi usati wapedzerana naye? Ya, isitoti tendisina kupedzerana here, nokuti mumwe wangu ndandamuudza kuti ndandandimbotaura mwedzi uyo wakatapiwa usati wapera. Ndakatomutanga pamameseji, ndikati ndoda kuti udzoke kumba, asi ndine mitemo yandichataura kuti tiite. Zvikanzi iwe hatina kutukana kana kurovana, mumwe nomwe angaite zvake. Mwana ndichengetero mwana. Message yacho unayo? Ah, ndine maaudio message angu, foni yakabiwa, ndinongwa nemaaudio Audio andakachengetesa. Eh, maaudio ekuramba ekubata kuti ane munhu waidana naye. Aiwa, Tichitaura naye. taura kuti mudzokera. Aiwa, aya. Aiwa, aya ndio asipo kuchita. Saka tokoti isusu nyaya ine baba. Mukuona nyaya inogona kugadzirika here? Kana toita zvezveproperty zvavataura. Inogadzirika. Inogadzirika. Muroora wenyu. Mati. Muroora wenyu mumuda here? Ah, kana mwana ati anomuda, handingamurari. Hamuna murari. Alright. Kama wati mukadzi wako unomuda. Hongu mama. Tiri pamacondition. Pada kuti titsemure property. Hazvikwanisa kugadzirika gadzirika. Asi siyai izvi. Hazvizvo. Pamusoro, murume wangu kuti ndizoita izvozvo, murume wangu aindishungurudza pamba asingatenge chikafu, aidanana ne Regai munhu arasike. Aidanana nemukadzi wemunhu anogara, aidanana nemukadzi wemunhu. Mami, ndakaona mameseji pafoni yake, ndinawo mameseji acho, achidanana futi neumwe musikana waailojera muwadzanai izvo zvane nhumbu yake kutaura. Regai ndibatsire. Tinoramba tichigara mashoko. Ini ndakatadza. Iwe ungapindira muchiri kuti ndatadza. Hazvisiri zvazvo, asi murume wangu anga asichandipindire mumba. Asapinda mumba. Eh. Ungoera basi. Ndanda ne6 months. 6 months. Wakambotaurira ani? Ndakataurira tete vangu. Sisi wako wakambovaudza? Aiwa, vandina kuvaudza. Sei usina kuvaudza? Because ndivo vari padhuze newe zvakanyanya. Ndaivatya sisi vangu. Inonzi kutaura nyaya yatete, atete havamuka munhu. Saka uda kuhwanda nemunhu asipo. Avo sisi makambozvinzwa? Nokuti kumba Pamusoro. kwangu. Yeah. Inini nyaya dzake Aiwa, mubvunzo wangu maunzwa. Mubvunzo wangu wati makambozvinzwa here zvataurwa nasisi avo? Tete vakambondiudza. Makaudzwa naatete. Mukagodii? Ah, taingotiwo zvichagadzirika. Hamugoni kugadzirisa, zvinogadzirisika musina kuzvitaura. Hazvigoni kugadzirika nokuti uyo anga akubvya chichemo chake kuti murume haasi kuuya mumba, nokuti kwenyu zvenyu zviri raitika, kumunin'ina wenyu musina kugadzirisa. Honai manje azobatwa nechikomba. Zvakonzerwa nemi nokuti makagarira chi nyaya. Nyaya. So dai makakurumidza kutaura nyaya iyoyo, pamwe dai nhasi asina kubatwa nechikomba. Pamusoro, chiraiita kuti munin'ina wangu anditye inyaya yekuti aiti akauyawo kumba obva ati handichada murume nekuti handipe mari, hatenge chikafu pamba. Ndomuti iwe wadii kuti iwe uzvishandirewo utenge chikafu, nekuti iwewe kana munhu asingade nemari yake ungamuite sei? Hona mune vana Akabva mese. atanga kushanda. Atanga kushanda sekutaura kwamaka. Ukatsvagire kwebasa, basa riri padhuze, ndinokuudza basa. Endai kumba. Mukuru, munotsvaga atete venyu, handiti? Sisi naatete venyu, ivimi naatete venyu munogara pasi, imimi muripo, imi mugadzirisana kusvika kudare, motiudza zvamarongo. Pane zvinhu hapana chanoda kupa kana property vanoda kuti share, hapana chatoshare. Toda kuti munogara pasi motaurira. Hazvinzwisi. Zvino naisisi pamukazo pamukanyingwa ipapaya pamukadzimba apa sisina vane komanje nhomba yakaperera kumba haina sasi ti murume unongomuda ndizvozvo zvazviri nani kutaura zvinyaya igadzisi. Kutaura ndakataura asi hapana chakabatsira nokuti murume wangu taiti takamuti ande kuhama dzangu kunotongwa aindiudza kuti hama dzangu dzakati hadzidi zvekuti ndirambe ndichitongwa. Ukaramba uchitongwa neni ndinokuramba ndoroora mumwe mukadzi. Baba maona. Mukadzi wangu muda zvishuwa. Mudzimai ndikuda kana ndikatoenda kumba naye ndoenda naye. Nhasi. Eh, enda naye apo. Kasi ndatenda kugara pano. Unobisa pai unozimangana ati watounga. Ndine two. Sora kuno kutarisa kandi hakuna kutarisa akutaura zvepamwe pako. Ndaona baba kuti taura zvinhu zvayo zviburiki. Varanda tora mhuri yako kai. Kubuda panze kugadzisana. Kasi vanodzoka kuza 21. Ndinoda urongwa hwenyu hwamukaronga nemazvamukaronga zvacho. Ndizoti vana ava kugara zvese zvakanaka. Dzimwe nyaya dzinouya kwamambo but isusu dzoda kwamuri kuti mudzibatanidze dzifambe mushe. Andizvo? Munouya kuza 21. Musasonetsana. Kana zvaramba zvoita sei? Zvaramba. Totsemura zvaakashanda zvacho. Chiendai kumba. Mirai kunyengwa mambo.